Former Mount Pleasant legislator Fadze Mahere achizoonesa Minister of Information, Publicity and Broadcasting Vanik Mangwana chimoto aiwa amuonesa ndondo nekuda kwemashoko akambotaura muna 2018 auya Fadze Mahere akabata mashoko iwo akati apa Nick Mangwana wezamba kuti kudii sanapinda mashoko ayo ataugwa na Fadze Mahere pamwe chete nemashoko akanyogwa na Nick Mangwana ava kumuonesa moto noti vo subscribe like kuti na on the bell icon noti noona kuti muna 2018 pana pa Nick Mangwana noya paindo pake posta kuti no Chivhayo onyera achiti dude blogged me for campaigning here that he should face justice. I am glad acting PG Minister Kumbirai Hodzi has directed the police to immediately take him, meaning Chivhayo, to court on the allegations of defrauding Zimbabwe Power Company of 5.6 million. Sado noti indo post yakapostiwa na Nick Mangwana ayo achitsvaka kuti no Chivhayo. Sado ataona kuti Fadze Mahere anobva yonyora mashuka akachiti, but Secretary Nick Mangwana, are you not the spokesperson of the government? Are you aware that that's the reason we ask you these questions? Why would you be afraid to keep us informed? Most of these are follow-ups questions from your own statements that you were campaigning for. At Wikino Chivhayo to face justice, do you stand by those statements or have you changed your mind? Why not take the opportunity to set the record straight? We now need new leaders. Ndo mashoko anouya panapa Fadze Mahere achisungirira Nick Mangwana achiti ayo nemashoko akabotaura muna 2018 kusei ike zvino tisu tava kuita follow up but nyaya yawino Chivhayo vangoisiya yakadaro. Muri Zimbabwe chimbotudze mafungiro enyu mashoko ari kubuditswa na Fadze Mahere awa tudze mafungiro enyu pinai comment section medu musangano subscribe kulike chinotina on the bell icon.